Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Ndofunga mazuva mashoma apfura takakupa nyaya yemwana komana ainzi yeTashinga aigarwa nemhepo yamukoma vake yengozi avo vakapondwa 7 years ago, asi vabereki kana kuti mhuri yaichema kuti nyaya iyi haina kwayakaenda, yakatsikwa kuzosvika vapondi vafunga kusairira mhepo kumhuri yemwana akapondwa. Ndofunga makamunzwa achitsanangura nhau yake kutambudzika kana kuti kushungurudzika kwaita nekuda kwenhau yengozi yaigara paari. Mwana akanga ari mwana wechikomana aivawo nezera rekuti taitarisira kuti ramangwana rake rive rakajeka, asi nekudaro Mwari vaita kuda kwavo mwanakomana sekuziva kana kuti sekuona kwamuri kuita muzuva ranhasi akatisiya Tashinga. Mhepo iyoyo yakazosvika pakuti afe. Regai titaure nababa kuti patabva mazuva 3 atabva pano zvakazosara zvikasara zvikaita sei, chii chakazoitika kuti tisvike panhamo patiri nasuno tichiti Tashinga afa nekuda kwekushayikwa kwerubatsiro mukati muupenyu hwake. Baba makadi? Tiripo makadiwa. Tiripo nematambudziko kamukoma Tashinga? Aonekwa. Ndofunga takabva panapa hapana kana svondo kana mazuva anoraudzira kusvika ku5 tichizonzwa shoko rekuti mukoma Tashinga vatisiya. Chii baba chakaitika kubva musi watabva paya? Kubva paye panyaya yatakataura kuti takati tine zvinhu zvatiri kuda kuti titenge tifambise basa remukomana uyu. Wai makanga mati wai paya? Wai saka ndazotaura kuti paenda atenga wai. Ine handava kuziva kuti uyo sekura vachada $60 yekuzosumuka kuya kupi uku. Ndo pandakati ndaenda nehwai vakati vanoda $60. Ndo pandakavapa mazuva manenge 3 ndichitegera nditsvange $60 kuti ndikusumudzei. Pamazuva 3 aya mukomana abva paye panyaya yakanga atipa 2 weeks yekuti after 2 weeks pane zvichaitika, ende zvakaitika. Tichibva paye ini ndakanowana mari musi wacho weSunday. Chibva ndaida kubata sekuru kwangu kusina network. Sekuru mbandafonera muramu wangu ndikati chibata sekuru uti mari yapo touya here. Vakapindurwa vachiti nasekuru ndabuda ndaenda kwaMurewa ndodzoka musi wechipiri, moya chipiri kuseni. Saka zvakadaro ichita ndakamirira chipiri. Mande kuseni mukomana akatomuka ari right, akatoya nekubasa nemukoma wake, akatosvika akatonzi nemukomana anowedha baba, ndoda kuti uri kunyanya kutendera ndoda kuti uite sei, uite zvekuweuta. Saka naye mudhara ndouya mangwana akatoya pandaigadzira mwana akati wakambonama unogona kunamai, zikanzi mudhara ndogona kunamai. Zvisinei mukomana wacho nemukoma wake anoita zvekupairota but isu takuenda pane vanhu vandida kunotakura amene kwa kumberi ubva vatokwira mota ubva vaenda. Mukoma wake anotaura kuti ndakamubuditsira pakanzuru patichaenda. Abva kukanzuru mukomana abva auya panopamba, abva asosvika pamba akasvika ameguru vake ati wangu angoti bude mbichana. Mukomana akabva asonyora bepa rake kuti bepa racho rakasara kumapurisa achiti 2 weeks dzakakwana baba makanonoka. Abva arisa muhomwe make, abva asiya batidza redhiyo, abva asiya madhoo akavhurika, abva adzokera nerodhi auya nayo, abva anosvika mugiraundi mati time tichazoenda. Mukomana vari kutaura vari kuti vakangoona achidonha pane vanhu vechechi vakanga varipo, vakambofunga kuti kutamba, but vakaona mukomana akatora nguva huri akatase akarara. Ndokuzoenda vanhu vechechi hanzi vakanomusumudza here, ndokutanga kumunamatira. Vamunamatira mukomana akanobebenyuka. Zviri kunzi musipane musikana akati ndomuziva, abva hanzi chimuperekedza kuya kunokumba. Saka musikana hanzi aifamba ari pamberi, mukomana yanzi angobebenyuka, abva angosumudza musoro, abva atarisa rodhi direction yekudema, abva anopinda mutara achimhanya, ende hapana mota yaiovateka dzaiuya dzaimunzvenga. Kusvika asvika pakaponderwa mukoma wake akasitanga kusopunza maemti aida kuhotiswa hwawa ese. Inini ndandiri kubasa hapana chandikuziva. Pane munhu akazoya achitondedza akati mukomana yaita se atanga, zvisinei ndakamhanya
ndichinosvika paipa ndiri kumutsvanga zvakanzi apinda mukati. Ndakatosvika mukati masinuka isasaidzirwako vakafira mukoma wake ndopandakasvika apo achirutsa chinhu wani chaakazontaura akazonditi baba makanonoka ndakuenda. Kubvira ipapo pawa rakabva rapera. Vandamubvunza saka toita sei todzokera kakuna sahwira ako ari kukushandira zvakanzi ai chindiendesai kukiriniki. Kiriniki yawasitoambotaura mbanangoti rega ndimuendese kupi kukiriniki bhatangotsvangoma mukomana abva tibatse bhatamhanya pakiriniki. Chisvika pakiriniki dhokota akasondibvunza kuti chii chiri kuitika. Ndikati mwana uyu anobatwa nemhepo yemukoma wake akapwanyika sikana yamubata ari kupwanyika zvinhu zvevanhu. Zvakana dhokota saka ikatimbomubaya jekiseni rekuti amborara ndokurara. Tadaro bhatabva ipapo tikanzi chiendai kuhospitari. Managara kati aine kuhospitari handiendi. Rikatimbotanga kuna vamwe amai. Bhatanosvika pana vamwe amai. Amai vakati ini handisi kushandira ndiri kurwara asi zvakadai regai ndikumbire. Vabva vakumbira vashandira mukomana asi panga pasisina zvokuona kuti zvaanomboita zvese but ini ndakangofunga kuti seinjection raabaiwa ndo raakumutadzira kuti amuke nokuti pese paanoita zvinhu izvi tinotobva tichifamba tichitoenda. Chibata tabva paipai ndakati ambuya samukuru kuti mukomana waiti akabva naye panapa takaenda kumba anoenda mushere zvikanzi aiwa anonobebengenyuka. Ndakukupa mushonga wokuti kana abebengenyuka akanwa anofanira kurutsa bhozi airutsa zvinhu zvinenge zvegirini neropa rakagwamba handiti. Zvikanzi munhu yatungwa nemheni but angada kunzi apenge asi anoneta mushi patatoya naye vandasomusiya pavhuranda. Ndikati varamu chisarai makatarisa ini ndamunopedzisa mota yanandagura yamwe amai. Ndibva ndatoenda kuya mandadzoka kumapasi 7. Chinhu chaakagona kutaura ndakamona asi ipapo vari kuti akakambaira kupinda mubhedhuru. Bhaso nditi baba ndikati zvikandoda mvura vananochera mvura zvikanzi yakazara here ndikati yakazara. Abva apedza kapiyo achipedza kapiyo akachichindirararisai ndokubva azongorara zvachose. Akabva azofa kuma4 musi wechipiri chitatu kuseni. Ndazomuchisanangura kuti pamakazodzokera ndipo pamakaudzwa kuti aiwa munhu anga arohwa nemheni kuda kuti angonzi apenge. Vakatsanangura dare iroro mbuya vakanasikurawo kuti zvakanyatsofamba sei. Vanhu vamwe chete vavo here kana kuti yakanga yangozi yakanga yashaya kuti yochiita sei panguva yese yanga akupai kuti mumbomufamba naye. Inini chandiri kufunga ndechekuti uyu mukomana uyu taita against nezvaaida mukunzwisisa. Takagara aiti akaita hondo dzake chinja aida kupinda Mina City. Ini ndaimuramidza kupinda Mina City nokuti aizopunza zvinhu but ndomaaida. Akazopedzera anditi mudhara iwe une nharo handitika ese hazisumukei mundiperekedze kwandoda kuti tiende. Ndikati uda kuti ndikuperekedze tiende kupi. Zvikanzi munongotera. Ndikati aiwa hazviiteka izvozvo handikumba. Saka iwe uri kuita nharo kaiwo. Ndikati aiwa nareti handizikanzi kana wava kuita nharo ini ndakupa 2 weeks. Ndo pakatangira nyaya iyi 2 weeks kuti azofa. Ndo pakatangira nyaya nokuti ini ndiri kuita nharo nezvaari kuda. Ndinoda kuti chivanhu tisingasanziva kuti zviri kufamba sei. Pandakazosara ndichistadza kuziva kuti dai takateera zvaakataura takangoenda kana dai tiri kuenda kwaakapondwa ikoko kwachinyanga taifanira kungoteera. Svika tanzwa kuti mhepo iri kuti kudii. Saka pamima munozotera tairamba kana ndaita auye kunoko. Bhosi patauya kuno taisingasvike pamba tairarama taiwaridza torarapa kuma 5-6 ndomubvunza kuti tochienda pamba here ochitaura kuti hatipinde pamba. Saka usiku hwese mairara panze. Tairara panze. Nemhaka iyi airamba kupinda mumusha. Bhosi aiti iye mufirst day ndakasomupinzawo abva tatogara ndichitofunga kuti zvatora iti abva atotibengenyu. Zvikanzi baba ndikati mwanangu zvikanzi imi mune rudo here ndikati zvikanzi munosanotinda ndikati zvikanzi takakwana here ndikati takakwana. Zvikanzi inini ndinani ndikati ndiwe Tashinga. Zvikanzi handisi Tashinga ndini Tapiwa. Tashinga mamusiya kuInner City. Saka zvatakutoita izvozvo munhu wese ari muno handei notora Tashinga. Patatobuda pataenda zvichitosvika zveshuwa Tashinga takanomupuwa akatodzoka akutofamba atobva. Saka tiri kuti ipo ndo mavari.
Saka makazowana here mukana because ndikuvimba patikambotara pasvondo rapera riya musanangura kuti even patakanotaura nemuridzi weshop takatozoti aiwa shop yacho haisisiri yemunhu yeye yakatozotengeswawo zvikazodii makazombowana here mukana wekudzokera kuti haonai zvinhu zvikuramba zvichidzokorodza isusu mari yekuti tirambe tichitenga masunukano tirambe tichibhadharana nemi hatisi kuiwana tadii tamboita zvekuti tikwanise kubatsirana imimi nesu varidzi veshop toona kuti tobatsirana sei panhau yemwana nekuti vakatenga sunukano zomuchiti masunuka akazengaiswa kuhanside zvakare paya makambotaura kuti akatakura sunuka ari ega akasvika pakuikanganisa zvakare makambowana here nguva yekuita 1-on-1 kutaurirana nevaridzi veshop iyi uyu mukomana uyu handaigona kuenda ikoko uyu mukomana aiti hondo dzakanopedza wega ende mapurisa chaivaimhanga izvo kune nyaya dzakamhangarwa but hakuna wani mupurisa akamboyaidala kumutsvanga vaipesana so vototi ko Tashinga ari kupi chichi akamuona aimushaya Tashinga otenda kwaari kuenda haana zuva rakasungirwa nyaya iyi saka ndasina nidhi yekutomboenda zvangu ikoko nonokochita nawo nekuti zvinhu zvake mukomana aiti ndorwa ndeka ndakanzwa svondo riya rapera muchitsanangura kuti even paanoita violent mapurisa anotosvika panzvimbo ipapo dzimwe nguva vanombomubata dzimwe nguva vanomborwisana naye panguva ino ndanzwa zvakare kuti akazodzokera akanoita hondo musi waazotisiyawo makadzokera here kana kuti vakauya here mapurisa panzvimbo iyi sekuuya kwavanomboita mazuva ese right chakubva kwambuya uku nemukomana chichinosvika pakona pamatena kuya kunoko vakomana vaye vakaona mapurisa anenge achitendera mudema vanenge vatatu bva vanzi vaitouya kuno ende vakatoita raki vairova singaita but mukoma kwete nemukomana mukomana anga atoparara patime iyo chingonotena vakabva vatoona bva vatimisa zvakanzi munhu wacho ushu mapurisa havana chavaigona kutaura aitaura munhu apunzirwa zvinhu zvakanzi uyu munhu uyu haachaenda kumba ndaende kupolisi anonomukira kupi ikoko zvamuti mabayiwa injection saka vakomana vangu vakazara mumota vakanga vataura kuti haisi nyaya isusu hatichamira panapa takutangoenda kumba nemukomana imi muchiteerai kupi kumba asi hatitoda kuonai so vanhu vatoda kuona mapurisa ndivanogona kuyazobvunza kuti zvafamba sei makauya pamba tinokuroya zvakaipa ndakazonzi mupurisa akazoenda wana akazoenda akadai tu vakazongoenda akadai vakomana vabva vazodzokera vakadai kupera ipapo hapana anything chakazoitika but mapurisa ari kutiwo kana maviga munhu mozoyada kuzokutora statement but handikuziva statement yavada kutora iri kuenda ikoko here kandi vada kunzwa kuti kufa kwomunhu kwakamira sei sati kuti takaviga munhu takavata mukana tichaenda kumapurisa tononzwa statement yavada kutora ndiyei ndopataveva takatarisa pastatement ipapo sekutaura kwamuri kuita baba tingati here ringava statement rekuti akapwanya sei zvinhu iye mukomana wacho akatisiya kudai kana kuti ringava statement rekuti sei musina kuripota makaripota here kuti mukomana afira mumba mapurisa akatoya akatotakura boti ndo zvakare vamwe chete vada kuti muye kuzotora futi statement ndivavo mapurisa handisi kuziva ndivavo here ndo mapurisa mamwe chete akayazotora munhu ekati varikuda kutora statement vakauya apa ndo mapurisa mamwe chete here varikuda kuyazotora statement vakati tozoyazotora statement mepitongoti ndivo vanhu vachiva semhuri ndichikubvunzai kumubvunzo wekupendera ndichitaurawo nevamwe tingati here ndekupi kubatikana kwaminako nenhau yekubatwa kwamuri kuita tingati isisu chavo chiri kunyanya kubatai mashandiro avari kuita nekuti ndikunzwa kuti marasikirwa nemwana muri panguva yekuchema tozoti vanhu vanombopiwawo nguva yekufema vachinyaradzana semhuri neshamwari kuti aiwa zvakaitika ndo nguva zvakare yamuri kunzi muchingopedza kuviga mufi mumva mauya motorwa statement ini chandinongokumbisa ndechekuti ndopai pandakambotaura kuti hurumende dai ichigona kuona nyaya dzakafanana nedzidzi nyaya dzekuponda kwevanhu kudhara ndichikura ini ndaitotya kuponda munhu bcause ndaiziva kuti munhu anourayiwa ende munhu aponda munhu abude panze anogara mukati asi hurumende yakati mutemo unoti munhu anogona kukumbira bhero wogara panze bhero unogona kupuhwa pandiri kuti inini bhero revanhu vakaponda munhu nebhero remunhu asina kuponda munhu zvinofanira kuti zvichisiyanei kana uchinzi wapuhwa bhero maybe wakagarawo kana kuti gore panze wobatwa asi vanhu ava vane 7 years vari pabhero saka tiri kuti dai vanga vari mukati dambudziko idai pamwe maybe risipo nokuti zvaipedzerana ikoko asi vanhu vakapuhwa mukana wekuti vafambe vasaidzire mhepo kupi mumba
sati kuti mapurisa ekunoko haana mhosva tunoiwana kukoti nokuti kukoti ndio kunoitwa zvese. Mapurisa akasunga munhu akaendesa kukoti, koti yakati munhu ane right kupuhwa bhero, but bhero ravo rakarebesa risi 7 years ndoiri kukonzeresa izvi. Saka ndichidaro ndinoenda kungoti as a family yemubaiwa iyi hondo haina kupera. Moto wakunhidzirwa pane mumwe moto, ngatibatanei tese tifambire nyaya haisi mumba mangu ndeyefamily, vangu vachapera inoenda mumwe. Saka ngatibatanei tipedze dambudziko iri. Ndo zvandingangogona kutaura zvangu chete. Ndisingazobvunza yangu matano amuchatora mushure mekunoviga nekuti tingazochenjedza vakawanda. Mashoko enyu ekupedzesera baba, takatarisana nedambudziko kana kuti nenhau dzengozi, chamukafunge kuti chingaitwe sezvo yenyu iri paukama sekutaura kwamamboita pai kuti aiwa zvakaitika pai paukama, mashoko enyu echenjedzwa mungade kupawo kune dzimwe mhuri dzikusangana nematambudziko akadai ekuti havasi kukwanisa zvakare kuti vagare pasi semhuri inenge yakaitirana matambudziko aya, kuti vanyatsogara pasi vaonesane kuti toita sei, toregererana sei, vana zvomiswa sei kuti vana vaenderere neramangwana ravo rakanaka, kuti tinoramba tichipedzerwa chimhuri zvakare tikasawana nguva yekugarisana pasi. Ndatenda zvangu chandinoona ndechekuti mistake ndio yatakaita. Hapana chinonzi kuregerera munhu. Handiti munonzwisisa. Munhu aponda mwana wako haugone kumuregerera nokuti anenge abisa dzinde pamba. Saka tikuti mistake yandakaita ndeyekuti ndakati paukama hatigone kuti tibva taita izvi. Uyu munhu wechivanhu anorwa yega. Handiti pati tsitsi dzinoita sei dzinotsitsira. Ndikuti next time nyaya yedu haisati yapera. Kana munhu aponda munhu, kana une zvaunogona kuita kuti zvidzokereko kaafe ngaafe. No kuregerera, no tsitsi. Ndo zviripo. Both tsitsi dzakazotsitsira ini ende dzakatonditsitsira nokuti hasati zvapera. Ndo zvimwe zvandakagona kungoita. Munhu aponda munhu ngaapondwe zvifanane, hapana tsitsi. Tinotenda baba maita basa regai nimbotaurawo nevamwe vana tete avo ndimunzwisisawo nana mama ndimunzwisisawo kuti vari kugamuchira sei danho rekutorerwa zvavaita. Zvino vandamira navo ndiamai vamukoma Tashinga. Regai tinzwisise kubva kuna mama kuti vakagamuchira sei danho rekutorerwa zvakare rinovadzinde ravo vanova mwanakomana wavo wavanga vatarisira kuti semhuri vabatsire danho iri rengozi rigadziriswe, asi zvazvosvika pakuti mukoma Tashinga vatisiya muzuva ranhasi sekuona kwamuri kuita tiri pano panhamo kumba kwavo kwaseke kudema uku. Regai tinzwe kubva kuna mama kuti kubva patabva ndezvipi zvazosara zvichitisvitsa patiri muzuva ranhasi. Mama makadi ndiri pamadenyu nematambudziko kamukoma Tashinga aonekwa. Zvinhu zvakaoma mama. Ndofunga ndambotaura nababa vachinditsanangurira mafambiro akaita nyaya kubva musi watabva paya kusvika muzuva ranhasi. Ndofunga ndimwe ndainyanyonetsana navo ndichitaura navo, mama tapa api taisa sei muchindudza kuti aiwa zvino tapakati tapakati. Ndofunga ndakakutumirai shoko ndikati aiwa mama hanzi uyai tikubatsirei kuno kwatakutsvagirai munhu anokwanisa kukubatsirai. Ndoda kubva kunzwa ipapo kuti zvakazofamba sei kuti izosvike patiri muzuva ranhasi. Kubva ipapa papa nekuti pamakabva paya nditaka kutaura zvina pane kudare kwatiri kuenda naTashinga. Saka kudare kwatiri kuenda mari ndo yakanonoka kuwanikwa kuti tikasike kudzokera pa 2 weeks tatanga tapiwa naTashinga kubva pamakabva kudema. Saka mari ndo yakanetsa kubatika nekuti vakazowana mari yewai bva vaendesa vatenga vaendesa. Saka dhera rakadonha Tashinga ndo dhera taifanira kuita sei kuenda unopesa dare, nokuti sekuru vangu vati vada wai mvudza kuti ndoda $60 nokuti nyaya yengozi angangoita pasina mari, inyaya yakaoma. Ndo pakati banguregedza nditsvage mari. Saka mari yakanonoka kuita sei kubatika, nekuti chakazonyanyodirwadza ndechekuti bankuru vakandifonera vachiti mukoma unoita sei atanga. Time yatakamhanya kudema takawana chinzi vakafona kuti tato clinic. Tichika kudema takasvika apwanya mawindo mawindo ese pabhawa, ende vanga varipo vari kuti akatisumudza sinuka ndeiro
akazodonha akatanga kurutsa mubva waimomo akasimudza maempty akatanga waponzera pasi. Saka time yatakazobva kuinner city kudema kwaakaponderwa takabva taenda clinic. Svika clinic tasvika achirotsa vabayiwa injection yakabaiwa takabva taadmitwa chinzi nene kuchitungwiza. Ndipo takataura nayo kama tikatigoni kuenda nemhepo kuchitungwiza. Zvina ndimbotsvaga kwekufamba. Zvina ndimbotsvaga kuita sei kwekufamba. Kana tatsvaga kwekufamba toita sei tange tanzwa. Zvikabva tawira nawo zvikatoti right. Mbataenda kwaimwe magogo. Because sekuru aifanira kuti adare rake takawafonera kuti nenda kwa Mureu. Mbatatandi kwa magogo. Sekuru akati kuti manyai kwa mamwe madzibaba. Vatangoti right kamanya kwa magogo chokwadi vakasikobatsira mukomana wakati anoita zvakanaka. Tashingani zvakaitwa. Time yakapedza kugezeswa because kana mhepo iyi yake akapiwa mushonga inotaura but time iyoyo anga asingagoni kana kumira undasiyana kana chaakataura. Kana akagezeswa nanababa wachona nevaning'ina wachona wakoma wachona vapedza zvikanzi muisei pazuva. Time yakaiswa pazuva angatorara pamba pamagogo yawo. Saka pane bepa rakabudikira baba wacho mbva wamusecha vototi auyemoni zvakanyorwa nemukomana uyu akakanyorwa kuti 2 weeks time makanonoka baba ndizvanga angonyora chiti mva tatoitirwa mva tadzoka. Saka tadzoka kunoku akaswera chingozvishongonyuka pavhuranda saka manheru akama8 akatanga kuita magwiriri vayanombomaita. Saka anoaita achiti ndiri kudzipwa. Saka taingofungwa ndezvamazuva ese. Saka taingorara chingomutarisa chingomucheka. Banguru akazoti makumbo akatonhora ari kutonhora. Vatati pamwe chando vatamuirikidza magumbezi chanzi nemaoko vatamupfukidza futi magumbo takutomuirikidza. Saka time yatakarara tazozwa banguru mapast 3 tashi tikati kochii tatopinda chimhanyo zvikanzi mukomana aita sei zvanga achimboita nezvaita sei zvasiyana. Tikati aita sei zvikanzi tatosvika kutopidigura maziso. Nin'ina wangu vatomuona vatanga kuchema vandatomhanya nemurora wangu mukadzi wamukoma watashinga vatanoshedza bamunini vake namwene vatouya vachisikomubata vakati mukomana pasisini. Ndikurangarira muchinditi tatsvaga motokari kuti tikwanise kuuya kuzobatsirwa asi zviri kuramba. Mungandisanangurire process yokuti zvakafamba sei uye kuti mhepo yacho yaikurwisai zvakadii panguva iyoyo. Apa takataura chokwadi kuti tiri kutsvaga motikari zviri kuramba ende takatoishaya motikari yekuti tiuye ikoko nekuti mukomana kana chimupinza motikari anotaura kuti ndakafanira ndiri kubhuti handigari kana kumberi kana kuti ndoda kugara ndiri kubhuti. Saka kuti tiwane motikari dai kuri kunzi nyangwe takawana moti taimisa pai mubhuti imomo anogona kubvuma anogona kuramba kuti handi netsoka. Saka takazotadza kubatai kuti titi tawana mota kana kuti tachakwanisa kuuya mva tangogara svika mukomana tazokudza takusisina. Saka vanhu ava musati maona kana mumwe chete achauyawo panhamo here sezviri nhamo yoka? Aiwa hapana. Kana varipo vamwe vachona handivazivi but handina wandati ndaona. Saka kubva patabva paya mashoko sekutaura kwamaita mukati mashoko anotombobuda totombomanzwa. Hapana here mashoko avakazosara zvakare vachitaura pamusoro pekufamba kwamaita kutsumwaira kuti mwana awane rubatsiro tozoti sekunzwa kwandaita baba vachitaura kuti vari kunze vanhafu past 7 years vari kutofamba ende vari kutodya vari kutotaura zvakasiyana siyana. Hapana here mashoko zvakare aizombofamba achisvika munzeve dzenyu imi muri kuedza kuti mubatsirane neMwari nemwana vanhu vachitaura zvakasiyana? Aiwa hapana. Vanhu vese manzwira tongoita nungu vachinzi vari panze. Vese vanhu vachona vese vari panze. Hapana zvimwe zvatati tambonzwa. Saka iko zvino ndazwa chinzi mwana asi kukwanisa kuti asvike pamusha tianomonera kukanzuru sekutaura kwaita baba. Urongwa hwakamira sei kuti mwana asasvike pano? Nhau iripo ndeyekuti tashingaiti mhepo yachona ikambata aiti inini baba handisoda kuenda kuapamba. Pamba pakagadzirwa makatangirwa. Saka mhepo yacho ikambata nyangwe tiri mumasoro aiti ngatirarei kunoku. Tikaita zvinaro tikauya naiteirara nei pasango panapa pamitapo kana kwaedza makuseni
otobvunzwa nababa wacho namakusini ma5 toenda kumba here kana ma6 oti handei toenda naye mumba agara anga asingade kuuya mupamba nekuti aipakagadzirwa makatangirwa. Saka semuri mangowirana kuti atingamudzose zvakare mumusha. Tangoti atingamudzose zvakare mumusha nekuti mhepo yamuuraya imhepo yakauraya ndo mhepo yamuuraya ingozi yekusayirirwa kune mwana wangu. Saka togona kunge tichitoramba tichitokuchidzira moto pane mumwe moto. Saka tikati bheta aregedze kupinda mumusha. Tinotenda mama, ndisikana mune mashoko ekupesera amuinawo tikatarisana nekushayika zvakare kuri kuita vana. Ndanzwa baba uchiti hondo haisati yapera ende zvokwadi haisati yapera nekuda kwekuti yakabva pane mumwe mwana ikaenda pane mumwe mwana zvichida inogona kubva pane mumwe mwana iye ichienda pane mumwe mwana. Mashoko enyu mama ekupedzisira takatarisana nedambudziko rakawira mumusha ndekuchikudi. Inini kufa kwemwana wangu kuri kundirwadza nokuti mwana wangu anga achiri mwana mudiki. Tashinga anga ine 21 years anga asati aroora. Ndatotarisirwa kuti achatoiroora kuti gotoona muzukuru. Inini chinhu chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti pamusoro pekuponderwa mwana wosayirira kuti mhepo kumwana iyo mhepo iyoyo ndo youraya mwana. Instead yekuti vanhu vakaponda vagadzirise chivanhu chavo vari kutosayirira kuti mhepo. Ende chimwe chinhu chakunetsa ndechekuti tichifamba mukufamba mhepo iri kunzi iri kubva pane mumwe mwana iri kuenda pane mumwe mwana. Haisati yatowana pekugara. Haisati yatowana pekugara asi yakanzi kutoenda pane mumwe mwana. Nekuti ngozi imwe yekusayirirwa. Saka chikumbiro chedu tachitodoko vanhu vanokwanisa kutibatsira nekuti vanhu ava vari kunzi vane simba hamuvagoni. Dai tawana vanhu vanogona kutibatsira dare iri rekuti zvidzokere kune vanhu vakaponda mwana wedu zvivawane ivo. Kusi dai vari vamwe vanhu vekuti vaigona kumbira kana kuenda kwamambo kuda kutaura nemhuri iyi vene matambudziko avari kutaura nawo taigona kunzwisisana but vatowedzera futi kutotora mumwe nenhau yekuti ivo vane mishonga yavo yakasimba isa hatina nekuti dai tatine mishonga yakasimba dai tashingasina kufa. Mama zve2 weeks mukataura kuti takazozoona tsamba muhomwe but 2 weeks dzanga akambogara pasi nababa kana nevana mai vacho kuti pa2 weeks idzi pane zvichaitika motosanogadzirira kufamba kana mosanogadzirira kuti mukaite chii kuedza kudzivisa nyaya. Pa2 weeks aka takapiwa natashinga yenge iri mhepo yaitaura pana iyi achiti ndokukupai 2 weeks. Pa2 weeks apa ndoda kuti mufambe zvakasimba mukasafamba pari kufa inini kana baba. Saka pakufamba kwatakaita tikaenda kudare rasekuru ravehwaiwaiva. Saka panguva ita tigone kusanganisa ngatimire nemunhu uyu tomira nedare iro rotiitira. Saka ndokwatakangofamba hatina kumwe kwatakafamba nekuti pamba sitorina futi mari yekuti tiwane mari tichiende kune rimwe dare nekuti dai takawana futi mari pamwe tashingadai ari mupenyu taichiona zvekuita. Tinotenda mama ticharamba tichikubatsirai. Ndofunga takazototi tisawane mukana wekuti tibatsirane inhau yekuti maita aiwa tine kwatiri kuenda izvezvi regai timboita zvehwai tikapedza izvozvo tochibata mamwe matare. Iko zvinozvo zvadai sezvo baba vatarodambudzwa asati rapera tiripo zvakare kusimudzira kubva patikataura paye kuti aiwa iko zvino mwana hamusikwanisa kumutakura iko zvino atisiya tashinga takuchikwanisa kuti aiwa semhuri chiya tite sei tifambe zvakare kwatanga tanzi tigare taita sei tauya kuuya toita sei tongoona kuti dare racho robatwa sei zvisaende pane mumwe mwana zvichiramba zvichienda pane mumwe mwana. Chokwadi aiwa isusu chatakuda toda rubatsiro rwevanhu vanogona kutibatsira kuti zvisaende pane mukoma wake kana pane mwana womukoma wake kana mufamily yavo nekuti vasara nevana vanga vasara ne1 vanga ine 2 vanga ine 3 vasara ne1. Saka ndo zvatakutokumbira kuti pa1 iye watinaye dai tagona kuwana munhu anokwanisa kutibatsira nekuti pakufamba kwatakazoita pafatashinga takatodzwa nevamwe madzibaba chinzi pane mhepo iyo yakasimba yekuti musashamisike muchiviga uyu mugona kuiga futi mukoma wacho nemhepo iyoyo. Saka takutongoda vanhu vangona kutibatsira vakasimbawo semusimbiro wakaita ivo. Zvinoita mama tinotenda tinenge tinemi tichiona kuradzikwa kwamukoma Tashinga tiri pano sekuti tisu takatanga chibasa iri. Aiwa tongokutenderai nerudo rwenyu nekuuya kwamaita kurufu rwaTashinga tichichema tiri pamwe chete muchionawo zviri kuitika parufu rwaTashinga. Tinotenda mama maita basa.
Iko zvino tapedza kutaura nemhuri, tapedza kutaura nababa, tapedza kutaura zvakare naamai vamukoma Tashinga, tichinzwisisa kuti kubva patabva paya patataura nemhuri chitsanangurwa dambudziko rakasangana nemwanakomana wavo Tashinga kuzosvika pari nhasi tichiti mukomana uyu atisiya. Ndofunga sekuona kwamuri kuita kumashure kwanguko kuzere vanhu vari kuratidza kusuwa kana kuti kushushikana maererano nekufa kwemukomana anga ine zera doko doko rekuti mhuri dzaitotarisira kuti ramangwana vachange vachichengetwa nemukomana yeye nekuda kwekuti aita zvekutamba nhabvu. Akanga ari mukomana aizikanwa zvikuru muno munzvimbo yekwaseke kudema, ari mukomana aigona zvekuita zvemutambo webhora. Ndofunga vazhinji vatsanangura kuti ayo akanga ari mukomana wataitarisira kuti ramangwana ndiye achange akutochengetawo baba vake, sezvo vakanga vangosara vari vana vaviri nababa vavo mushure mekufirwa naamai, mushure mekufirwa zvakare nemukoma wake uyo anonzi mukoma Tapiwa, vane mhepo yakugara paari. Asi zvese izvi zvakona nekuda kwenguva nemukana Mwari asvika pakutora ruva rake pano pasi. Regai iko zvino titevere hama neshamwari, tiite mudungwe tiende kuinner city sekutaura kwaitwa nemhuri kuti aiwa chitunha hachisi kusvika pamusha, nekuda kwokuti kusvika kunoita chitunha mumusha ndiko zvakare kukakatana kana kuti kudhonzana nemhepo iyoyo ichienda zvakare pane mumwe mwana, zvazoita kuti mukoma Tashinga vafe nekuda kwokuti mutumbi wamukoma Tapiwa pavakafa wakaunzwa mumusha. Zvakazoita kuti mhepo yacho iuye pana mukoma Tashinga vafa zvakare. Ndiani anozoda kuti mwana anotevera aendererwe kana kuti agarwe zvakare nemhepo iyoyi yatora mukoma Tashinga? Regai tindundurudzane tifambe nehama neshamwari tiende kuinner city kwataurwa nemhuri kuti ndiko kwaitangira mashiripiti ose aya, nekuda kwokuti ndiko kwaibatira mhepo kazhinji kana kuti ndiko kwaiperera, nekuda kwokuti ndiko kwaiva neshungu dzamukoma Tapiwa kwavakaponderwa 7 years ago. Regai tifambe tiende tione kuti hama neshamwari dziri kuchema sei mudikani wavo nekurasikirwa kwavari kuita kana kuti nekurasikirwa kwavakaita nemumwe wavo. Regai tiende ikoko tinonzwisisa zvinotevera kuti zvakamira sei.
ndiko zvino patasvika pano paseke padema pakanzuru apo panonzi ndipo mukoma Tashinga pavakatanga kudonha musi wavazotisiya kana kuti musi wavazofa ndo pavakadonhera mhepo iyi ichinge yavapotera vari muground rebhora semunhu aizikanwa nekutamba nhabvu zvikuru ndo pavakadonhera mhepo iya ikazosvika pakuti vaende kuinner city kwatabva kuya. Regai tinzwe kubva kuvakomana venhabvu kana kuti ndezvipi zvavagadzirira kutiratidzawo mushure kana kuti mukuchema kwavari kuita kufirwa kwavaita nemukomana aizikanwa iye nekunzi kipa webhora vanova mukoma Tashinga. Sekuona kwamuri kuita kofini rava kubuditswa motokari yanga yaenda kunovatora kumochari sezvo vasina kuzokwanisa kusvika pamusha vasvikira kuno kwavakatangira kudonha kana kuti kudonha nengozi iyoyo. Ikaitione zviri kuda kuitwa nevakomana vebhora mukuedza kuonekana nehama kana kuti neshamwari yavo vanova mukoma Tashinga. Nekuchema kuri kuita hama tine urombo zviro kwazvo nekuti mwana uyu anga ari mwana mudiki 21 years hama neshamwari kana kuti sekuona kwamuri kuita vemunharaunda vaungana kuedza kuchema kana kuti kupembera basa rakasiya raitwa nemwana uyu. Akanga ari mwana mudiki asi mabasa aibata munharaunda, mabasa aibata kumba kwavo, akanga ari mwana airatidza kuti ane future iri bright. Now ataiona almost every day. Ndaiswera naye pano nguva zhinji. Mitambo yese kuti azonzi akutamba bhora. Mwana uyu taingova naye pano achikura tichimuona. Mashoko angu andinoda kutaura ndeyekuti Tashinga was very intelligent. Pane zvese zvakanga achiita. Pagedhi hapaendi munhu ane confusion. Kungoita goalkeeper kuda munhu anofunga. Fast thinking. Handitika? Saka Tashinga tingati aidikwa nemunhu wese. Kana Tashinga asipo pana training yedu yaitotirwadza. Munamato isusu tisati tatraina tinotanga nemunamato. Kana tapedza tinonamata. Munamato waitwa naTashinga taingozoti isusu kana tapedza tinongotsvaga anonamata. Umwe musi tobva tati Tashinga tinamatire takuenda kumba. Tashinga aingoti God bless our team. Amen. Zvinhu zvaTashinga angatopedza kunamata. Imimi mune musati matopedza pamwe muchizvinamatira. Tashinga aingokonzeresa kuti vanhu vabve pavari vachifara. Zvichireva kuti anga ari mwana akanga achidikwa nemunhu wose, achidikwazve naMwari. Ini pano ndoda kuti tingonzwa mashoko akanyorwa mubhuku raMuparidzi chapter 12, the last chapter yaMuparidzi, verse 13. Muparidzi ibhuku rakanyorwa nemurume anonzi David achinyora pamusoro pemwanakomana wake anonzi Solomon. Bhuku raMuparidzi tikandoriverenga rinotaura zvakawanda, rinotaura nyaya dzakawanda. Pamwe pacho anototaura Muparidzi kuti avo vakarwa havasirivo vakazokunda. Pamwe pacho anotaura mashoko okuti murume anonzi Solomon ndiye akanyorwa aitaurwa bhuku raMuparidzi. Murume uyu ane zvakawanda zvaakaona zvaakanyora mubhuku umu, zvaanozotaura palast chapter kuti shoko guru pamusoro pezvose zvatakanzwa nezvatakaona, munhu ngaatye Mwari arurame, nekuti nezuva iro zvakanaka zvichatongwa zvavakaita, zvakaipa zvavakaita zvichatongwa zvakaipa. Regai tinamate Mwari Baba wamasimba ose. Tinotenda, tinokutendai nezuva ranhasi. Ndizvo Mwari maizviziva kuti zuva ranhasi pano Tashinga achaunganidza vanhu vazhinji, tichichema tichirwadziwa nokuda kukurasikirwa kwataita neupenyu hwake panyika. Asi tinoda kutendai neshoko renyu panguva ino yatichaona nguva
yekutaura nevanhu venyu. Muwe pakati pedu mutisimbise. Munyaradze hama dzose, vakoma nevanhingi navanasekuru vanambuya. Tinokutendai Mwari nokuti makanaka. Nebasa rose patichapfuurira mberi nokunomuratsika, murambe muri pakati pedu. Muzita raJesu Kristu, amen. Bhuku raMuparidzi iroro Soromoni pakupa chaanotaura achiti, vakafa havana chavanoziva, asi vapenyu vanoziva kuti vachafa. The reason why tiri kupa matestimonies nekuparidza panhamo dzese dzatinenge tasangana nadzo inyaya yekupa iyambiro isusu vapenyu tasara. Uya atopedza zvake kana tisina kumuitira isusu kuno kubhoka nekumabhora, vapana ava aigona kungotaura kuti imwe muti kudhara ndiri kubva kutsvanuda dhirimi, handari kundengerawo dhirimi ndotipandotenga dhirimi. Kana ndisina handina mwana wangu ndichakuitira pulani. Kana makatadza kutengera Tashinga achiri mupenyu, kana makamunyima zvamakakukumbirai achiri mupenyu, pari zvino patasvika apa inonzi nani stars, hauna chakanaka uchagona kuisa. Ndosaka soko raMwari rikuti pamusoro pezvose zvatakanzwa zvatakaona, zvichireva kuti zvatakaona ndezvipi. Kune zvatakaona zvatinoti izvi zvinhu zvatisatambozviona zvakatopfuura, asi pamusoro pezvinhu zvose munhu atinzi ngaatye Mwari. Ndoshoko randauya naro pano parufu rwaTashinga. Tingatamba bhora vakomana, haisi chinowani mukabvunza vafana vandoziva ndo mataraneta edu. Tatamba bhora tapedza, ndinozoti tapedza TeamTalk, asina chechi ngatsvage yake andonamate ari kwaari. Ukaona kuti kumachechi kwacho hakusi kunamatika zvakanaka, vapana vangu ndinoudza kuti enda unotanga yako vakuteerere ikoko. Chinodikwa kuti uyanane naMwari during the time uri panyika, nekuti kunyangwe rufu zvauri mutemo waMwari. Bhaibheri shoko raMwari rinoti munhu akabarwa nemukadzi ane mazuva mashoma azere nekutambudzika ekurarama, asi haana kutaurwa kunzi mhange ane mazuva aTashinga asvika. Ndoza inandisani ndamboona wasina chekuita, ndiri kukudzai, wasina chekuita chinozoita kuti musi wamunzi wabva panyika uchaunganiwa sezvaitwa Tashinga. Angati ngomuombererai maoko Tashinga. Vamwe hamutomuzivire chiso asinavinga Tashinga. Ibasa rakanaka rakaitwa naTashinga rakuunzai pano ramauya. Vamwe hamusikuziva kuti mauya kuzoitei, maunzwa nebasa rakaitwa naTashinga rakaita ari pasera rake. Mwana mudiki, zvati nesoko raMwari, regai vadiki vauye kwandiri, nokuti umambo hwekudenga ndehwe. Havana mhaka avo, asi isu vapenyu kudenga uku kune kunoendwa varume hama. Gadzirisa upenyu, usanakirwa neice cream wokanganwa kunamata Mwari, usanakirwa nedrink, usanakirwa newawa, kuhuma sowo kunakira kusvika pakumva kuti handifungi kuti denga inofunga nemascaffold. Usawarairwa kusvika palevel iro. Kunonzi kunamata hakusi kuenda kuchechi, kunonzi kunamata ukama hwako iwewe naMwari. Ukavhara maziso iwewe woteerera nenzeve, Mwari anoti kudii kana achikuona. Nekuti shoko raMwari rati zvakanaka zvakaipa zvawakaita rimwe zuva zvichabuda pachena. Uye soko raMwari rabarikati mabasa ako achakuteerera. Saka ndangorwadziwa chete kuti ndashava PA system yekunyatsotaura ndozvaitika. Ndizvo zvaTashinga. Tashinga wacho zvaizotiita umwe musi taigona kumuti tiigire mabhora tida kutrena, aigona kusauya nawo ozouya mangwana acho ariyo ari pamberi ngatrene. Mfana uyu anga ariwo bhidheni panapa player ikaita misikanzwa tinoipanicha tapiwa uyu anonzi Tashinga, ukamupa punishment waizonetseka kuti saka ndamupirei. Ukati ndipo mapush-ups 30 anoita 50. Ukamuti ndipo
anomhanya 4 rounds wabva ati ndapedza mati kudii coach ngatimuombelere maoko. So masoko angu ekupedzisira ndiri kuti mhuri yepambaiyo nemukoma Tawani we are very sorry tese tarasiki izvozvi ndatori negemu ratati tokuwa zvipena natashinga hakuna bhora randaenda ndisina tashinga mukabvunza mumarondera ndakana natashinga umwe musi vanhu vese vakazara materesi kuda kuona matashinga achitamba bhora akakoesa bhora pano pamarondera apa rakasimudza munhu wese tikaona vanhu vekuharara tipo nhambo mufana toda kukuendesa kumberi une talent asi ndizvo zvatonga Mwari. Saka ndiri kuti hama dzangu ngatinyaradzei nemashoko aya munhu ngaatye Mwari arurama kunamata hakusi kupfeka uniform kana kupfeka sutu kwandakaita ndakapfeka jezi rebhora iri rebhora basa ratashinga randipfekedza jezi asi bhaibheri shoko raMwari ndo manyaupu yeupenyu hwese hwemunhu wese ari panyika. Regai tinamata Mwari Baba tinotenda ndizvo kuti matendera kuti shoko renyu ritaurwe pano moyo yevanhu yaterama ikateerera vamwe vakazvigamuchira vamwe vazhinji vakasarudza nzira yakanaka yekutevera ndizvo Mwari Wamasimba Ose kuti nhasi masikati wamada ari pakati pedu taurai nemwoyo wake paanodzokera kumba Mwari wekudenga agadzirise nzira yake. Tinokutendai zvatakubva pano tichasimuka pano tichindoradzika hama yedu tashinga. Tinotenda kuti runyararo nerugare zita renyu rigokudzwa. Ishe Mwari tinyaradzwe mwoyo yedu tinyaradzwe tirapwe mavanga ayo mweya mutsvene muite basa. Tinopa mbiri kwamuri muzita raJesu Kristu. Amen. Ndofunga kana mukutaura kwandakaita zuva rekupedzisira ndanoona navo randaonana navo mukoma Tashinga vaitsanangura kuti aiwa inini chishuwo changu ndechekuzotangawo kutengesa zvaita mai vangu. Ndikapora ndikaona anokwanisa kundibatsira ndinokwanisa kutengesa ndokwanisa kuita zvenhabvu. Ndofunga takanga tatoisawo chichemo musi uyu kuScotland kuti tawana mwana wechidiki ane shuviro yekuti ramangwana rake rizovo rakajeka azokwanisa kuchengetanawo nababa vake nemunina wake asara vanogona kumutorawo vomisa mutimu yavo. Asi dzese idzi dzangova ndangariro nekuda kwekuti kana hama neshamwari dzakaungana pano dziri kurwadziwa dziri kunyunyuta dzine kushushikana kukuru kuti chingava chii chakaitika kumwana uyu. Ndofunga muri kuona vakaunganira kofini kana kuti mudziyo wachengeterwa mukoma Tashinga panguva dzino. Vakomana venhabvu vane kurwadziwa kana kuti vane kunyunyuta kukuru pamusoro perufu rwemwana uyu. Tichangoramba tichikupai maupdates kuti iko zvino ndezvipi zvaitikawo kana kuti zvipi zvatingakwanise kubatsirana nemhuri kuti iwane rubatsiro. Rifunga manzwa hama neshamwari dzichiti aiwa takanga tiri muprocess yekuti tiende kunobatsirwa kwasekuru Tasvu, asi nekuda kwekuti mhepo iyi yairamba ichivatenderedza panzvimbo imwe chete havana kukwanisa kuzobudirira nekuda kwekuti vakatadza kuteerera zvaitaurwa nemwanakomana wavo Tashinga kuti 2 weeks dzikakwana hapana zvamuchakwanisa kuita. Asi ndofunga sekutaura kwaita mhuri kuti vakazowana tsamba yakanyorwa kunzi 2 weeks dzakwana pasina chamaita. Chiregai henyu kutsvaga zvakawanda nekuda kwekuti nguva yasvika pakupera. Asi ticharamba tichibatsirana navo tichavaendesa kwatinokwanisa kuvaendesa zvakamboitadzika pamazuva mashomai nekuda kwekutenderedzwa kana kuti nekutenderedzana kwaitika ipapo nekusawana mukana kwavaita kuti vauye kuzobatsirwa kuti vakwanise kuti mhepo iyoyo isazoende pane mumwe mwana. Tinavo kusvikira nyaya iyi yasvika kumagumo. Kune vari kutiona tiri pano paZim News Beat TV, rambai muchititsigira, muchilaika, muchifollowa, muchikomenda
kana kune nyaya dzaminadzo kumativi mana kunharaunda dzamugere kana une nyaya yako ingotibata tinouya ikoko totaura nemi tonzwisa kuti nyaya yacho yakafamba sei. Sekubatsirana kwatagara tichingoita nedzimwe mhuri tinobatsirana zvakare dambudziko rako rosvikawo pakuganuka kana zvichiita kuti iwe utifambire uye zvese zvakangonaka tinosvika pakubatsirana kusvika dambudziko iroro rasvika pakuguma. Tiri pano paZim News Bit TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagulu Chisarai. Iko zvino vandagara navo ndivo mukoma Tashinga vari kupoterwa nemhepo yamukoma wavo vakashaya 7 years ago sekutaura kwaita mhuri vachiita nenzira yekupondwa. Saka ndinzwe kubva kuna mukoma Tashinga kuti ndezvipiwo zvavangade kubatsirwa nazvo sezvo manzwa mhuri ichiti patinozotaurawo navo mushure mekupoterwa nemhepo iyi hapana chavanenge vachiziva. Saka hapanawo chandingaramba ndichivabvunza nekuda kwekuti imhepo zvinenge zvichiitika mumhepo havangazvizive nekuda kwekuti vanenge vasiririvo vari kuita nyaya idzi. Mukoma Tashinga makasimba nani kuti sei kuno kwasei kuri nani zvako ndabona majambira murori makaenda ndikati una manje munhu wacho watafambira kuno kwakuenda saka tichamuwana kana ndiripo mamuripo mamchingoro wacho maround kuti sei kubhora kubhora kuti bhozvako ndida kuenda pa ndichingo vanodziva yaya vanomhanya nemaground marefri nomai pane marefu nemasapota amene muri papi pamasapota nongoimba hangu bhozi kumhanya zvacho zvekupinda mukati hazvikwanisi asi ndikangomhanya ndichingoti yellow card I think marefu ngopa hangu vanhu mared card vanonga vachikikana toda kuenda panhau yandanzwa ichitsanangurwa nanamama nanababa. Ndoda kunzwisa kuti munharaunda vanhu vari kugamuchirai sei uye muri kusangana nematambudziko api nekuda kwedambudziko riri kukuwirai mungadzokorodza. Ndoda kunzwisa kuti matambudziko amuri kusangana nawo nekuda kwedambudziko ramukoma Tapiwa ramuri kupoterwa nemhepo yavo kuti zvazopera mhepo yaenda vanhu vari kukugamuchirai sei munharaunda. Changati chekutanga ndechekuti panoitika zvinhu izvi chinonyanya kundirwadza pazvese inyama dzinenge dzichirwadza plus vanhu vanenge vakupomera inini pachangu inini nensirini. Saka zvinhu zvinoti zvinenge zvichindirwadza kana pakufamba chaipo vanhu vandotamba navo vazhinji vacho vandaitamba navo ubva kudhara izvezvi hatichatonyatsowirani tese because pazvinoitika ivo vanorohwa. Saka kana ivo vanenge vakutotya kutotambana pakutofamba chaipo hapana achada kufamba nini. Saka zvinhu zvizhinji ndangozviitira ndegawo because hapana achada kutamba neni kana kufamba neni. Ndozvandingataura. Zvipi zvinhu zvamaishuvira kuti ndikazokura ndikambomira zvebhora izvi ndichazinge ndakuda kuita mabasa akadai neakadai wozozoti zvebhora izvi ibasa renyu remaoko katoti ibasa remaoko kare kuti unozviitira pawafungira. Ndifunga muchikura maitoti ndikangodzidza ndichazoda kuitawo zvakadai nezvakadai. Ndezvipi zvamaona zvakanganisika nekuda kwedambudziko iri zvamaizoshuvira kuita mukati meupenyu hwenyu? Inini hangu chandakashuvira ndakangotedzera kubva zvaitwa namhomuzi vangu vachiri vapenyu vaita zvekutengesa. Saka ndo zvinhu zvandaingoshuvira kuti ndikazongoti ndikaita mari nda kuita zvekuvhura mabhero angu ndotanga kutengesa. Ndo zvinhu zvandaishuvira. Saka iko zvino zvakanganisika zvakadii? Izvezvi ndingati zvakanga zvakatonyanyisa stereki because kwandaiwana mari kwacho sofa kusisina kana kwandichakwanisa kuiwana because zvine zviri kuitika izvi kutoenda kure chaiko mudhara anotofona kuti uri kupi chikasika udzoke kumba kwaita sekwadoka. Saka handina chandingati kwandingakwanisa kuwana mari chitsvaga zvaizvezvi hapana. Asi shuviro yenyu toti mabatsirwa nasuno mhepo iyi yataramuka maakurarama upenyu hwenyu uchienderera mberi. Shuviro yenyu ndeyekuti muende kubhora here kana kuti muite danho ramakadzidziswa naamai kubva muchikura? Ipapo nenda kutsvaga kuti zviri kukasika ndezvipi, zviri kukasika ndawana mari zvacho zvinenge zviri zvipi. Kana zviri zvebhora ndoita zvebhora asi kana zviri zvekuenda kukasika kuwana mari ndoita zvemabhero zvanga ndichida. Ndozvandingaona kuti chiri padhuze ndechipi. Aminoti sei vakomana vachida kuti hanzi ndoda zvinhu zvinokasika kuita mari? Ndo zviri padhuze madhiwa yakati ngokukasika kupinza mari.
Bosi kwangotara nemunhu wese wechirume kana mukomana nayo kuti ndikutsvaga madhira anokasika kupinza mari. Hamwe mune video kuti madhira anokasika kupinza mari ndo akaita sei? Kutenderedza masini wewe ndo anenge atori fast. Because zvekupedza zvinonetsa. Pedza nguva kauchingotendera sikana vanomboti ageni ngotengesa kuti ma lipstick ona hapana kana mari iri kuwe. Saka chingoda gagaga. Zviri padhuze ndo zvatichida. Kubatsirwa mungade mukoma Tashinga tikatasa nedambudziko iri rwakamira sei? Ndichandokumbira nchengoti sezvatarwa namama nababa ndo zvandingangokumbira kuti kana pane anozvikwanisawo chichemo changu ndechekuti anga anozvibvisa ke pandiri uisewo kune mumwe zvisiri pandiri apo because ini pandiri aya asi kupita bo ndo zvandingataure nazvo. Kukumbira kwenyu ndokwandiri kuda nasuno toti mabatsirwa matauro kuti aiwa ndogona kuenda kunoita zvebhora asi mune basa ramataura iri kuti munoda kuzonge muchase kuchienda asi mari hamuchakwanise kuiwana nekuda kwedambudziko iri vanhu vanenge vakutya kushanda nemi. Rubatsiro rwamungade mimi kune munhu anoti aiwa ini hangu handikwanise kuvabatsira kubvisa mhepo iyi asi kana vachinge vabatsirwa nevanokwanisa ndokwanisa kuzovabatsira neizvi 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 ndezvipi zvamungade kubatsirwa kuti basa renyu remaoko rienderere mberi? Ndingakwanisa zvinhu tu chete. Kana pana anokwanisa kuda kunibatsirawo kuti ndiende mberi nebhora handingazvirambe. Kana pana ada kunikwanisawo nekundipa mari kuhodha mabhero ndo zvandinganyanye kuda chete izvozvo. Zviri tu izvozvo ndo zvandingakwanise kukumbirawo ndichibatsirwa nazvo. Kuchengeta mbamere ndizokuzoti mawana mari yacho muchabatike. Kana vanochengetwa. Aiwa tenda mukoma Tashinga ndizekana mune mashoko ekupedzisira aminawo muzvara nhasi tichipendera. Mashoko anawo ndoti ndongotenda imi maita chido chenyu nekuuya kuzondibatsirawo nemanzwira amakaita nyaya yangu chikumbiro chengoti rambai makadaro. Aiwa tinotenda mukoma Tashinga maita basa. Mazvinzwira muri yeZimbabwe ndataura namukoma Tashinga ndataura nemhuri ana baba nana mai vavo vachisanangura chiitiko chinosuvisa chiitiko chinoshamisa chakaitika kumwanakomana wavo mukoma Tapiwa vanonziwo vakapondwa mubhawa mushure mekunetsana nenhau yefoni kuzosvika mumwe munhu arasikirwa neupenyu hwake asi hazvina kuperera ipapo. Inyaya yakaitika 7 years ago asi vanhu ava vakaita chiitiko ichi kuponda munhu kusvika murufu vari kutofamba vari kutodya sadza vachionekwa vachinwa doro nevamwe mukati memabhawa imomo. Zvinorwadza sei vabereki vemufi ndivo zvakare zuva ranhasi vari kuchema nekuda kwekuti ngozi yemwanakomana iye yakubuda pamunin'ina wake vachitaura kuti aiwa baba makanonoka ndakatsipikwa ende ngozi iri kudzoka mukati memusha. Poitwa sei vemhuri vachema kuti aiwa kana kune vanokwanisa kundibatsira vanokwanisa kubatsirawo mwanakomana wedu ngozi idzokere kwainofanira kunge ichienda kune avo vakaponda mwana wedu kwete kuti isusu tiri pakuchema mwana wedu ndisi zvakare takurwisana nemweya wengozi iyi. Mapurisa vakumbira kwavari kuti aiwa ngatinzwisisei chivanhu chiriko kuti kana mwana kana kuti munhu akapoterwa nemweya wengozi ngatingonzwisisei nekuda kwekuti chivanhu chiriko. Kana munhu achinge apoterwa nemhepo iyi anenge asingazive zvaanenge achiita anopwanya zvinhu anorwisa vanhu asika ngatidzokerei pachivanhu chedu chekuziva kuti aiwa zvinhu zvinoitika ndizvo zvakatirera tose chivanhu chiriko. Kune vana mbuya nana sekuru mapasta mabhishop vana papa vemafaya madzibaba ngatibatsiranei nemhuri iyi tione kuti tovabatsira sei padambudziko vakwanise kutsipinirwa mweya iwoyo mwana ararame ramangwana rake rakanaka. Vatsanangura mukoma Tashinga vakati aiwa chipo changu chiri mubhora dai ndawanawo vanokwanisa kundisimudza kuScotland uko ndo vachaona kuti aiwa
kune vechidiki avo ndo vanokwanisa kuvatora pane nhau dzekutamba nhabvu, vatorewo mukoma vakwanise kuraramisa mhuri, vakwanise kuraramawo ramangwana ravo nepashoni yavainayo. Ndofunga manzwa kuti ndio kipa patimu ino yekudema, vatorewo vakwanise kuva neramangwana rakanaka. Kune vanokwanisa kuvapawo mari yestart, vatangewo kabhizinesi kavo sekutaura kwavaita kuti aiwa ndinokwanisa kuita zvekutengesa, vakwanisewo kuraramisa baba zvichida nemukoma wavo. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, chete chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.